Tinotinzwe tine muchembera ari muataro. Regai nditendere kuti cameraman vagombodete mukanyava vasvike pana ambuya ndakugara zvangu pajira. Aiwa gara. Sorry seko. Imi zita mambotiudza kuti ndiani zviya? Gogo Kwirirayi. Renyu basa tiri mumataromo nderei? Inde chipo chokurapa mapenzi. Nechipo chokugamuchira. Nechipo chokugamuchira kuuchika. Nechipo chokuona kuti chinonetsa mumba mako ndechakati. Nemunhu anenge arohwa nezvunhu, nemunhu waoma muteze. Ndine mbiri muHarare. Zvokuti chero vanhu vacho mogona kuvafonera ndozvandinogona. Munhu uya asana achadi ndotozikamwa chero kuchipatara anenge astroka. Saka ndo basa rangu randonya kugona kugadzira munhu adaro ruoko nemapenzi vaya vanopenga. Munhu waba ndinomuudza kuti inda unodzosera zvakati unoripa. Munhu ane ngozi ndomuudza kuti ina handigoni kurapa ngozi. Torai ng'ombe dzakati tikuperekedzei ndiri mudzimu toenda nayo unoripa. Satotishaviriri pana mbuya nderipi? Ini ndine madzimu madzitateguru emumusha mababa vangu. Ndakagadzirirwa nasekuru vanobereka baba ndo vakanditengera chuma ichi. Handina chandakatengerwa, ndakangondishandise mucheka iyoyo, handina imwe ndiyo. Saka dzimu rangu ndiri mumusha rinotozikamwa nana baba. Munochinja nyoka futi? Hai. Ine rangu basa ndiro kurapa mapenzi chete. Naizvo zvandakuudzai nokugamuchira. Ariko here mapenzi izvo tikanotsvaga mawitness muno magawa anoti akanga achipenga akazorapwa nambuya. Vanotouya pano ndimuHarare ndotozikamwa kudombo kumapurisa. Sekunzwa kwamaita Gogo vataura kuti vanorapa vanhu vanenge vachirasika njere. Ndina mukoma panapa kuti vatipupurirewo mabasa avakaona achiitwa naGogo. Imi ndikutaura namukomana? Namukoma Xavier. Ambuya vapupura kumhuri yeZimbabwe kuti vanorapa. Uyewo zvekare kune hama yenyu yakarapwa yakanga ichirasika njere. Ichokwadi? Chokwadi chaicho zvokurevesa. Mbuya tete vangu inini navatete vangu vavakarasika njere. Asi nawo vakazoraramiswa naGogo. Vakarapa zvokusungunuka kuzita raJehovha tikabvisa isi mumusha medu mombe yekubhadhara Gogo nechipo nekurapa nekubasa ravo. Vatiponesera hama yedu nawo nana zvino mashandiro ari kuita munhu yava mupenyuka. Andoripa pakurarama. Vakadhonza dzinoita 9 months ago. Vasati vasangana naGogo. Vasati vasangana naGogo kune here kwamakambofamba imi semhuri muchiedza kuti vagone kurapwa kurasika njere? Takafamba kakawandisa zvakaramba. Now asi takafamba kakawandisa zvakaramba asi now Gogo ndo vakangopedza basa riya kuita sekuti pamwe zvinoita sekuti pamwe ndiye angaka nyore. Handimuona ndara. Kuti ndo basa rangu. Asi handirapi aya ava nemakore. Munhu asina kupona ane makore aita 10 years handimuuchiki. Ane makore ari pa 4 years ndouchiki oita mwana. Ndodamwa ndonoveura bvudzi ndobhadhara. Chinhu chasvika pamba pangu choro munhu unondivenga ndinotosara ndobuda ndoindawo kuvanhu vanoona. Ndotoudzwa kuti ako zvamazviona wani maregere ungozvigadzirisa. Ndoona kuti munhu aungazvigadzirisa ndenjitoziva kuti uyu munhu wakanangana nene zvakati. Choro dai kuri kuti ndiveite ndavingwa nezvakaipa choro mwana wangu ndotokudza kuti iwe nhasi ndaona chindofa chichikuvinga asi ndachirova. Choro vakava baba ndotoudza kuti imwe muri kushandiswa nomunhu wakati. Ndo chipo chandinacho. Vanoda kukubatai vanokubatai panhamba dzipi? Taurai nhamba dzefoni dzina baba. Aiwa, tinozodzinyora pa screen apa. So ngati tichipedza chirongwa chedu chanhasi uno, mashoko enyu sezvataura sekuru matauriro avaita, shungu dzenyu ndedzekuti kuvana vemhuri yeZimbabwe vari kutoona vari kumativi mana enyika kwakasiyana vasi muno muZimbabwe chete vane matambudziko ane zvamataura vakastroka, vari kuda vana, vari zvese izvozvo. Ndinozvigadzirisa izvozvo. Nemunhu anenge akaita zvipusha zvarehwa nasekuru ndinorapa. Kenza ndine munhu wandakatora pamusende asi yanga yava nemakore. Ndikatodamwa nevanhu vokwamuponesi vantu vane magirosa pano. Yanga yakazha posa pakuzha dako rose. Ndaitoti kurura ndichipaka mushonga shuro
ndichipaka. Saka iye ndiye munhu akandiburisa mbiri gokwe nekuti yanga ava nemakore vanhu vachiikoniwa. Saka munotomuwana mukangoti Tobi muponesi chete hapasiri yoga munotowa kuti mai vautovaziva vanogara Gawa. Saka ndakaramba vanhu vanokwana 3 ndikaona kuti shuwa Kenza ndoigona yokudla gombo yemuchibereko inozondinetsa pakuti ine yechivanda. Asi pano mushongo kuti ukauchera chaiko wandoziva iwoyo ukaisa mudhishi akagara chinogona kubuda chiri chimbeva. Nokuti yezvo ndakapiwa mota yakaita seizva imota yandakangoti aiwa inoda kugadzikwa kuHarare. Mai avakazvara chimbeva chakabuda kufamba kudai. Saka izvozvo mota yakangondimirira asi vana vari kutipiwai mari. Vari ngoti mogona kupiwa mota yakadi yakafa. Ndo chinhu chandiburisa mbiri muHarare. Aiwa tinotenda. Mushonga yauchegumuno. Ndoutora kuChipinge ndo kwandakanochera ndiri kuHarare. Kwatamandai mberi tuze Mozambique. Ndo zvinhu zvandogona izvozvo. Nemunhu anenge vanotambura pavarume. Ndinongomupa ndoti unodai nokudlisa varume zvondozvigona. Ipa baba. Handivanzi unoimupeta bere. Ndinoti tengai kirimba. Kana vanomwisa ndoti svinirai pamupeta iwoyo. Kana anga ari murume anonezana nomukadzi wake zvatova zvinamigo. Teti chivharisa chigwera haurai. Ndo wandotombosanganisa chero kumapenzi. Hakuti chokwadi kwakanaka. Haurai chero izvo mukati ende tochera nongondipei mari ndonochera. Vateereri nhamba dzenhari muri kudziona dzagoko. Kana muri kunetsana mudzimba umu nyaya yenyu yatoperera pano tiri paGawa kuGokwe. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndo basa randogona nekukwesha zvangu vana. Nova ndo chipo chandinacho. Nechipo chokutaura kuti mumba menyu mune chakati asi handina hangu chipo chokuti ndinobata handizvigoni izvozvo. Asi ndinotoona kuti ndotovaudza kuti vana sekuruka mandiudza chinhu chinanchichiziva. Asi ndongohlira kuromba nokuti ndine mhuri kai pura ndevakuwasha. Ndo zvinhu zviripo izvozvo. Nevanouma mutezi izvo ndakabuda mbiri. Pakanaka vari kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Izvo zvinde umwe aitoda kutonditora kuti tinde ukadoma ndikati ndine vaeni mbomirai ndinana sekuru ndovapo vana sekuru vanozvigona. Muri yeZimbabwe ndiye Xavier akarambirwa tete vake naGogo. Kana mune hama dzinorasika njere tiri kunzwa uchapupu hwekuti vanogona kubatsira kuti munhu adzokere paakanga ari asati akurasika njere kana kuti kupenga. Silvester tapfuma mazvita.